Timburu, how are you? I hope you're doing well. Please, ndinokumbira kuti don't be discouraged. Ndofuna kukudzayise vanhu vandashanda navo kuti I've considered defeat, ndabvuma defeat. Ndiko ndorongwa umwari. Ndo zvaidawo. Inini hapana kana chandinoshushikana nacho. I want you to know that. But mangwana tichasangana as a people nasi. Ndofuna kukudzayise vanhu vandashanda navo kuti I've considered defeat, ndabvuma defeat. Ndiko ndorongwa umwari. Ndo zvaidawo. Inini hapana kana chandinoshushikana nacho. I want you to know that. But mangwana tichasangana as a people nasi, in fact tosangana as a people. Kuma 8-9 tokurukura zvese and toita way forward. Tichatendana zvakanaka, asi for now ndoda kutendai basa rese ramakabata. Chero inini ndaiziva kuti ndaichiwa andaimbo contest election ndandine hope yekuti ndaipedzisa basa randakatanga munoto, but zvisinei ndizvo zvacho zvaitika. And we'll meet tomorrow, so don't lose hope, please. Thank you.